Mafamily akawandisa zvinotoitika zvinhu zvekuti tinoti kumusha kwemukadzi, vanhu vekumusha kwemukadzi vanotodiwa naiyeye akaroora ikoko. Vamwe vese family yese unoona vasingadi vanhu vehama dzandakaroorera dzine dzichitoremba uchidzi vanodya mari yake, vanodii zvinhu zvakamaona. Zvinhu izvozvo zvinoita kunge zviri normal but hazvisi normal. Even kumusha kwamai vangu chaivo chaivo, hama dzababa vangu hadzitodi kumusha vanhu vekumusha kwamai vangu. Kumusha kwambuya vangu, hama dzekumusha kwasekuru vangu hadzitodi vanhu vekumusha kwambuya vangu. Saka ivavo vanhu vekumusha kwambuya vangu havatodi vanhu vekumusha kwasekuru vangu. Vanhu vekumusha kwamai vangu havatodiwo vanhu vekumusha kwababa vangu. Vanhu vekumusha kwamudzimai vangu havatodiwo vanhu vekumusha kwangu. Handizi kuti chiunhu here kana kuti chiri even nyange uchida kuita kunge unovafarira chiro vakasvika pamusha pane mashoko, pane kuita kunototi kuita even kumusha kwavo ivavo vanhu vekumusha kwemudzimai wangu. Kana ndikasvika kwenini family imwe yese inogona kutongoti akauyiwa, hatina kuona kuchauyiwa nei, tichaona kuti mukwasha wacho chabvisei, akaroorwa nemurombo akadi vanhu vachingoita izvozvitoita kunge zvinoma. Tobva ipapo toya kana hama dzekumusha kwomukadzi dzikauya kumusha kwangu dzavhakacha, vabereki vangu kana kuti hama dzangu kana shamwari kana vaninyina kana madzikoma kana madziti anoda kuziva kuti vavingei, vachabuda nei, chii chavachatakura. Zvinhu zvoita kunge zvinhu zviri normal but hazvisi normal. Kutopenga kunenge kuri muvanhu vanenge vasingazivi mari. Aizi kana munhu akaroora kana kuti munhu anenge aroora kana munhu akaroora chiziva kuti pakati pako kwaroorwa nemunin'ina wako ane mukoma kana nehama yako newe matova neukama, patova neukama hwakadzama hukuru. Regai kuti kana munhu kwaanenge aroora imi vefamily moti hamudi kunzwana kana kuti hamudi kuva neukama huri close nekumusha kwaroorera mwana wenyu. Ihama dzenyu dzatori hama dzenyu, ndosaka muchienda kuzvizivisa kuti zvagirai kuno. Sei muchitadza kuwirirana nevanhu vamunenge makagara nemwana wavo? Sei muchitadza kufarira vanhu vakachengeta zvemwana wenyu? Zvinoita kunge zvinhu zviri normal. Izvi zvinhu zvotozikanwa, zvinhu zvoti chero kuenda kufamily ipi zvoti even ndiri panapa ndinotova nekahoni ikoko kuti kwakaroora munin'ina wangu kana mukoma wangu handitodi family yeikoko. Hakutauri namunhu anototi iye anoda zvikuru kufamily yakaroora munin'ina wake kana mukoma wake kana kusara kwakaroorwa sisi tinokuda kuti toda kuti mombe dziuye. Izvo zvinotoitika. Saka hatinzwisisei kuti tinodei chaizvo. Mambotaura zvinhu izvozvo ngatibvisei hunhu hwokuvenga hama dzedu. Ihama dzedu kana takavaroorera ivo kana vakasvika pano vachivhakacha, hakusi kuti vavinga zvino, vavinga kuzovhakacha kuzoonawo pakagara mwana wavo. Varipo vane udyiri kuti kana vakudzokera kuti hatotozokera tisina kubata kana chini. Imiwo kana mukavhakacha kwakaroorwa mwana, ivai neunhu hwekuzoona kwete hwekuzopora hwekuzomora. Kwakaroorwa hama yenyu dzahama dzenyu, regai kuve neunhu hwokudya. Kwakaroora mwana wenyu dzahama dzenyu, regai kufungidzira kuti vanodya mwana wenyu zvino. Kana mukapindwa nomweya uyu, zivai kuti mune kakupenga kanenge ari mupfungwa. Ngatibvisei kakupenga tive nomweya weukama. Nokuti tikaisa mweya weukama tinoziva kuti zvese zvatinoita, even mwana wedu kana akaroorwa, kana kuti mwana wedu akaroora, kana kuti kwakaroorwa mwana wedu, tinenge tine kabhilifu kakutenda kakunzwisisa. Munhu anowanza kungoda vanhu vekumusha
munhu anowanzoda stereki kwakaroorwa mwana ndimai vanenge vachida stereki kwakaroorwa mwana wavo, asi vana baba vana sekuru vana chichi unoza zvitsano zviya unoona nokuda kuti vane kamwe kaunhu maybe kana vari rich, asi kana vari poor seni vanhu vavo havawani true love kana kuti kunzwisisa kana kuvada sehana. Tine kaunhu kamwe kanenge vachirarama matiri, saka ndoda kuti ndikuudzei kuti kaunhu ako kagonya kavhairasi ndipongwe kana muri mumunda membamba ino ndo kapongwe kaunhu kekusada hama dzemukadzi kana kuti hama dzemurume ikava kaunhu yakauti kuti ndipongwe anenge achirarama mumunda wembambayo. Tinoti chipfukuto chinenge chiri mudura rechibage, tinoti chishambwe chinenge chapinda mudanga chiruma mombe chichinwa mvura. Kaunhu ikako kaunhu kekupenga akasi kaunhu karilaiti. Saka ngatibvisei kaunhu ikakutive nekaunhu kehumunhu kakehunhu kekuziva kuti kana parorerwana pakati tava kaukama tadova madzikoma, tadova madzibaba, madzisekuru, madzidzana. Saka kumba kwasekuru vako unoenda negodo here? Kana sekuru vako vakapamba unoti varoda kuzodya here? Mainini vako vakapamba unoti varoda kuzodya here? Kana uchiri kufunga izvozvo uchifungira hama dzako uchizwa kuti kwakaroorwa munin'ina wako kana mukoma kana kwakaroorwa sisi vakauya pamusha vachida kuzoona pakaroorwa mwana wavo, kana iwe uchine hunhu hwekuti vauya kuzodya, ziva kuti ukauni kako une kavhairasi muupenyu hwako. Saka nhasi 2022 ngatiflashe kavhairasi kako, tibvise kaunhu kekufunga kuti kana hama dzemukadzi dzauya pano dzoda kuzodya, tibvise kaunhu kekufunga kuti kana mwana wangu aenda kumusha kwomukadzi ari kuenda nezvinhu, ngatibvisei kaunhu kako. Tibvise kaunhu kekuti munin'ina wangu vanhu kumusha kwakaroorera vanoda kudya, kana kuti mukoma wangu vanhu kumusha kwake vanoda kudya, mukoma wangu zvaenda kumusha kwomukadzi wake zviva kuti ari kunodyiwa. Ngatibvisei kavhairasi kako ngatinyatsonzwisisa kana kwakaroora kwakaroorwa hama yako dzatori hama. Saka ngatibvisei kaunhu ikako tive nounhu hwekudanana, nokuti kana tikatadza kungova nekaunhu ndo panotangira kuroyana, ndo panotangira kudi tinofanira kusanga ivavo vanhu. Just invite them one day, tsano kuno vouya vogara motombodya makagara makaungana. Isuwo ngati manatsano imbotidaidzai vasi vakwasha mboye kuno, tinoshuva kuti dai inoza inini hangu dai ndanga ndine mukwasha ndanyazongodaidza mukwasha pa for dinner, kuti mukwasha yakoma uya mukwasha ugara apa todya tofara topedza todzokera zvake wena. But isusu tine kaunhu kekuti kana mukwasha tichimudaidza toda kumuudza kuti kusaka mari dziya dzakasara. Izvozvo ndezvimwe zvinhu futi zvinokonzeresa kuti pave nekavhairasi futi, nokuti unyange ari mukwasha wedu hatina nguva yekugara naye pasi tichingofara semwana. Tine nguva yekubvunza zvikwereti, tine nguva yekuti uchazoroora rini. Kunyange ari muroora hatigoni kuti vana baba vagoni kudana muroora kuti vatimbogara pasi tichi, vane nguva yekuti mwana zvakauya akauya nei zukuru vangu vanezi. Hatina kana ngative nekaunhu kanonyanza kako unoza kamwe kaunhu kekuti kana takagara tinzwe tifile free, tifile vakwasha vedu vafile free. Kana vakagara nana baba nana dzano varoora vedu vafile free, kana vakagara pamba kana vana nabamwe vasati, kwete kuti vave neunhu hwekusungikana. Please regai tidzosere songo yedu tiwe mangoma, because tatadzikisa mangoma nokuda kwenhingirikiro kwenyaya iyi, because iyi nyaya haindibate zvakanaka. Tinasi tiri kurova zvedu naye chamunorwa nebeta ndiye akatibata panapa, because zvirikuona sokuti zvitoda iye chamunorwa nebeta zvinomurangarira mukomana nguva yakare tane makore andifungi pane munhu anombomurangarira angorangarwa kuti ndichita mukomana pamberi ngwa munhu akangwara pamberi clever boyfriend. Hakusina mumwe munhu anobvakire kwakangwara sei kana iripo musingasunzero anobvakire kwakangwara intelligent babakaimba bachikristu achiendeka pasina mumwe munhu. Hapana kutitaura chikwani unobada here hama unobada here maroora unobada here makwasha hama dzemukwasha madzirei hama dzemuroora madzirei ane kupikisana kana muchiri kuvenga hama dzemuroora muchine kakonye kapongwe mukatine pfungwa dzenu, kana muchiri kuvenga hama dzemukwasha kana dzauya kaunhu kekuvenga sekaunhu kako muzivi kuti mukwasha hama dzemukwasha vava vana vedu, hama dzemuroora vava roora vedu, vava madzano vana baba vana tete. Koimi kana mufuna vedu munoara sengwe zvinhakuna ndovaka mangoma pasina kuti
jairana